Baya. Boo. But that is radio. That is television. Amana chebi yakanaka. Unozoita vhudzi renyu dai. Kubva maita kunge mukenda dai place. Chebi yakanaka kabvudzi kudaro. Muita iso to. Ari bire apa. Ai, vai poita itore. Alo ngechinana. Alo ichachidiva nichi. Mor. Mor. Chotore ichachisa chakurubuta ure. Mor. Chochukule. Mudle imanje makatenga upi. Ya vakambotivigira mukoma aplaza pananisikagari. Watu akatama hivi. Akatama. Ogaripo. No, hasadata. Wasatama. Hasada. Takaenda Hello guys, how we are back guys. Welcome to Diaries on our third segment of this child. Ane murume akasungwa Nyaya Rosa. Ane murume akasungwa ari kutsvaga wandatambotaura nezvazvo earlier on. Guys, we are not doing it because we are helping the husband. No, because the husband anofanira kufesa the consequences of what he did kupinda madhiri kuti adzise chidzidzo. But pane mwana aripo ane 1 year kadikaka, pane nhumbu iri kuzvarwa, tongoti musi wanuka tongotanga tongoti anytime kubva musi wa1 antika mwana uyu haana chanosiva, hazivi chinhu ndozvazviri. Pane unogona kuzokata mwana after chowai mwana muzokata mwana. Okay. Uya toda kuti inde kuna mai kamera tinyase nzwisisa. Aiwa musi aripo handi. Saka ndisi toda kuti muise kamera kuna mai vacho. Endwese. Saka tauda kunzwa zvisere. Kuti after taparidzana naye paipa kuzosvika andisendera message nhasi. Chii chakaitika? Rosa akandipa mari kuti ndiende kuLimpopo. Mutaurise kana vanasozvinzwa. Kuti ndiende kuLimpopo kukoti. Makapiwa mari Rosa? Iye haana kuinda. Ndakapiwa 500 haana kuinda. Ndakapiwa 500. Ndikanokwira musi wa8. Koti yanga iri ku9. Tikafuma tichiita koti musi wa9. Painzi pachatumiwa mari yaloya, asi akangotsika akati mari hapana kusvika koti yawedzerwa futi madays ekunzi musi wa28 March. Tikati alright it's fine, tikazvigamuchirawo. Saka tave ikokoko takanosvikirawo kumwe kumba kweshamwari yanga kune murume uyo anga ana bajeti murume wangu, ndokwatakanosvikira kwataigara. Saka tasvika ikoko takuti chititumirawo mari dzekuti tidzoke kumba. Ndo paaichimwa aingotaura zvese zvakawandisa zvaitaura nemurume uyu. Saka apedza kudaro murume uyu aindiforwardira mameseji achiti uyu munhu wenyu muonai zvaari kuita, ari kuti handidi kutumirai mari. Aimboti akati ndokutumirai mari, omboti handisida kutumirai mari. Kusvika baba avazotaura nemwe mukadzi kuti Rosa asi kuda kutitumira mari yekudzoka. Saka mukadzi uyo akamusendera back mameseji acho kuti anzi ko uri kuregere kusendera mai vaya nemurume uya mari yekudzoka kuRustenburg. Ndobva atotsamwa akati chipiwai mari yenyu kuFacebook koko, handichadini kukutumirai mari yacho. Takatogara 1 day tichotuka pamwe ari kudzoka achazotumira, but takatoona kuti anga asingadzoki. Ndakazotsvagawo mari yekuti ndiuye kuRustenburg shamwari yangu kuti atisiye Rosa, kuzi akangoti handichadi kubhadhara mari dzacho, kubhadharwa neFacebook wenyama kamboreva pekutanga. Saka ndokutumirwa kwaita mari ndokudzoka kwakaita. Okay. Saka iko zvino zvitapa chikamu chekuti watiwo wakuda kuenda kumusha. Ndizvo. Itai muchitarizana. Mapa chikamu chekuti unoda kuenda kumusha ndizvo here? Ya ndizvo zvekuti ndiende kumusha kozi ndaona kuti ndirambe ndiri kuno kundechipa vanhu mutoro vandogara nawo padhuzewo, vanawo handikwanisi kuti ndikwaze kuti kandazobatsirwa umwe mwana neuyo arapa kuti ndizovabata vese vari kawani azvitori zvakanaka. Preparation wakazoiwana? Preparation handisati ndaiwana.
apa uri kuzvara mwedzi unouya apa ndozvara muna machi uperi saka kumusha kwene pane waunga wataura naye here kuti ndiri kuuya kumusha mai vemurume wangu vanga vati chingouya tingoonera nhama yacho pamwe chete that is the best idea kuitira kuti tingochema kuti uyo ari kujerewo iwe uri nani wobva wauya ndozva kuti techichemawo nehwana ari kujere of which that's a good idea nokuti kana uri kumusha at least chavanodya vamwene vako neunodyawo ichocho ndo matauriro avo murume wakanobva kupi kumusha maronde okay saka iwewe nokuti nhumbu yako zvayacho viko zvine utori risk kufamba but hapana choice wotongoenda kumba isati chenya kudai nokuti vemakombi vakazonyenza kutoona nhumbu yakati guru kudai vanoramba kana vebhasi vanoramba ndochokwadi saka uku kutovharisa imba kako kusuzvesaha ndakutoenda kuvharisa imba saka zvino wosiyepi baba jeti nangu wati nditengese zvinotengeseka ongoenda wopa wakataura naye akati tengesa zvinotengeseka ende kumusha saka wanga watanga iri process yekuti utengese zvinotengeseka zvacho nokuti unofanwa kuti uinde kumusha nemwana ushu at least vamwene vanoona vasikuru vavo mungori nefiriji nemaspikers but maspikers akafa asi pananga achida kufiriji but haitari more than 500 tokwanisa chekunoitarisa mba aiti kana 400 tinoona atindei tinde pafiriji pacho tione timubatsire mwana ari wepasi uri kuzama wena zviri kuitaka mbijana mabhegi urikufamba nefaith nai urikufamba nefaith kuti kumba ndakutoenda right saka firiji ndiyo iyi iri kutonhora wani firiji iri kutonhora nekuza tiri kutonhora katuku yakafawo problem kuti yakaningirira yakahliwa apa right guys kana pane ari murustenburg ari kuda firiji 1000 ari kuda firiji 1000 guys ari murustenburg anoda firiji 1500 bodo 1000 anoda tibatsire mwana uyu awane kutengawo manepi ekuenda nawo kumba ishi 1000 please kana aripo anodawo firiji andioni kungoti yakangopisirigwa chete kuda yakasvuka apa napapa pachete ndo pakangosvuka apa otherwise anoda kutora ake firiji iyi guys batimes kana uyu zvimwe unoenda nazvanditi zvimwe chati zviende utakura nzi ma unochitakura nei maspika yangu anzi ngatengeswe manje maspika akafaka yo right pane maspika aripo maviri aya pane speaker iri neriri ndo ari pari tu maspika yasakafa guys hamene kuti kana une mari uya unegotiate kana une something chekunegotiate uya unegotiate kuti mafuta antuza mafuta yakadirigwa mafuta kana munhu akamudirira mafuta muchigubhu chedrink mafuta muchigubhu cheningirikiri chefusion akamudirira mafuta guys this is not good, this is not nice and anenge ari kudya mapotatoes iwa ake 3 aya arapai chimwe ndo chikafu chake nemajoli juice ari kumwa aya ndo juice ari kumwa joli juice situation is not nice manje zvimwe ndopenda zvokusha chonotakura nei kana izvo kaita sana microville idangu zvakafa saka ndenda kutsvaga munhu anenge uya anogadzira vaya pamangori pakamari kadiki votoravo ndako kwekuzviisa ndina ndizvozvo kuti uinde nazvo futi zvazviti kombedha uchauita sei hauna here vanowira nakuti unogona kusiya vabhajeti vakabuda wane pekutangira ndo zvandachitrai kunditsvage kuti ndisiyire munhu but ndingambomuona hauna kana shamwari yekuti inogona kufanira kushandisa zvayo chimi kana bhajeti vayo yomupa like mudzimba dzavo vanogara nemubhedha yavo vasina zvekuti kokwabhuka nabhudhi vacho boza akabuda wanozodawo something chekuti awane kutanga chero even maplates chichi waigona kusunga wosiya kuti atakauya awane pekutangira ndichataurawo navo Rustenburg kupi kwacho Rustenburg kunoriti guys saka tundu yake ndeiyi iri pambedha tazei tundu ndeiyi iri pambedha guys ndo tundu ishi anga chitorongedza ake kufamba nefaith
angachitoringedza ke kuti ainde ndisingazivi kuti nemawandire tundurui asi zvinoinda tinoenda kumakombi kutaura hawe kumakombi tinokutaura zvonawo kumakombi ngandiendi panze zvawagagara zvakazvakapinde kana mobata muchavanda sei wotutunira zvekubvira wotutunira zvekupabasa shuwa amaona saka maona zvinhu izvo guys anoda hake firijiyo please yaimubatsire mutenge anodawo masipika ayo ekunga akatsva anongonogadzikwa mukati masipika akatsva anongonogadzikwa mukati yaimubatsirewo mutengere mwana wechinhu zvimwe avaya vanotenga zvinhu vachigadzira vaya mune microwave yakafa irimo vanotenga zvinhu vachigadzira vaya vayo yaimutenge microwave irimo yaimutorewo microwave nezvimwe zvinhu zvirimo zvakafawo noti haana kwanoenda nazvo mwana zvese izvi anomaona yaimutengewo mukwanise kudi awane mari yekutiwo aindi saka guys kubva kumarondi kubva panapa panapa kuna taxi ndo marondi straight ndizvo anzinopinda muharare ndinogamuchirana nyanzva dzebajeti uhunda kwarari saka right guys nyaya iri panapa takutongotora action apa tisi kuitira murume wake get me right murume wake imba afanga gari ujere koko tikuitira mukadzi ushu nemwana waakabata nemwana ari mudumbu vasina chavanosiva ndo vatiri kuitira handiti handizive kuti kusvika kuharare netaxi imari bamisha kuharare netaxi handizivi pane munhu atombonyora pafirst live achiti tariro something anozi tariro ndamboipina kana paine admin atora screenshot achiti sisimeni ndoda kubatsira mwana iyeye ini guys zvokuti munisa mapromises ka muriga kutumira zviite pane mumwe akandipromisa hembe dzemwana achiti ndipei ndotumira kupi ndakamupa pekutumira hembe dzemwana asi andaona message yekuti hembe zvo dzakafamba sei asi andaona saka ndiri kuda angona in the spirit of helping and giving chete handika kana usina shush anomaona shush uchazowanawo next time uzobatsirawo vamwe achauyawo handika kwaiko zvino ngatiteti mwana uyo aende kumba saka uri prepared kuenda zvarini ndachingoti anytime pandawanira but mari une zvinhu ukatotake care of izvo zvinhu izvo une zvinhu zvokuti utange wameka shoti wanokanda pai waisa pai kuti ukliye imba yavanhu uwane kubuda zvakanaka kuenda haisi problem nokuti mabhegi tongo achikutora tinokusiya parengi haisi nyaya but zvinhu izvo mubhedha chichizvoda kuti zvisotwe out saka iwewe unofunga kuti ungaenda zvarini kumusha because isu kana tava tiri kuenda kumusha totokuudza touya tichikunonga pano tichinokusiyawo mutaxi tichinyatsoonawo taxi yawakwira kuti ndeipi tichikomingetawo nakondakta uchinda kusvika wazotsenderawo meseji kuti aiwa ndakasvika zvakanaka kuharare kuenda ndaida kuenda next week month ndendapedza zvose hello of which pachine madays ndendapedza zvose right saka mwana uyu ari kuda kuenda nemonth nei if it was up to me ndainomusiya pabhasi chaiko chavo kujobek bhazi ranga rakatina k because makombi anozara every day bambo not every day but manje panenge ponetsa kutakura kubva kuno kunobuda kujobek naye nelageji yake panenge pakaipa zvinenge zvakutotokostira nesusu because pane patoda netizaze mafull tank kuenda kujobek hanimurikona kuti inomusiya pabhasi kuti tainomupa bhasi rekuti anofamba zvakanaka tine mabhasi ekujobek hanzi ane foni here mukadzi tiri kuzimu tizomubatsirawo kuzimu une foni kuzimu iwe zvazvinenge zvakuita hana nhamba kana asvika kuzimu awana nhamba ka anenge uchinditumira nhamba yake then ndochikanda pagrupu kuti nhamba yemwana uya ikuita kuti vari kuzimu vanoda kumubatsirawo nezvinhu zvakare handimaona zvemwana kuita kuti akaenda kuchipatara awane something chekunacho chipatara haana dhishi haana tauro haana anything zvemwana handimaona saka toda zvinhu zvevana kuti akwanisa kuti anhingirire nekuti arifamba nemwana pakatakura luggage saka harare straight harare was going to be best kuti aburukiwe angonomburuka ka1 kuharare vakamumirira oinda hake right saka guys tikuda how much can we talk about panapa to ende asvike kumaronza 3000 andi anosvika neluggage yake anosvika anosvika mina tinzotawanda kuchipinda kuharare nebhasi rake mari ndo bhasi andishonomisa iro enda neiro kujobek kana kuri utenda jobeka tikona mateta kutozotsvaga mari kudira fiyo bani tadira fiyo tenda naye tinomusiya bhasi riri nani than kombi because kombi takaenda pataxi renga anogona vanotora mari yoriga kuzara iye avharisa imba konzi haina kuzara dzokera vanozoenda musi wainenge yazara
handizvo ndizvo je saka anenge achizovata plus necondition yake manje mukombi plus necondition yake mukombi hamuiti akatsikirwa exactly anoona saka necondition yake mubhazi munenge mutori unonzi kubosman kana kuti kujoburg bo ini manje mabhazi andozati anonge famba nezvakanaka kujoburg bosman handisivi unless muchiziva ini madhari zvanzi 4000 kwanzi 4000 4000 acho ngaibude guys aende ngaibude tione vari kuda kuita admin team. I hope you are there in the comment section please. Mwana afaunda neMonday saka kana mari yacho yese iyi muri kumupa Monday, she should be having that money kuti akwanise kuenda anditi. But mari yebhazi tinoida kuno kunesa kuna bamnini so that we buy the ticket. Ramona, we buy the ticket. Ticket tisinotenga, the remainder mompa. Shanzi nikawana e-wallet number here yake parada e-wallet wisamari isa yenyu mimi isa yenyu e-wallet because ndo mari yebhasi tofana utenga ticket isusu mutofanira taenda kumabhasi so ye number yenyu inouya kwamuri chawanda uri sei une bhazi rinosvika kumarondera straight koyora korogumira marare but imo marare wacho muri right ni mari kuenda kwari shamwa ndine kesi panapa ndine kesi yediaries andinaye panapa itori pa live right now saka we are trying to help mwana wayo kuti aende kumusha ane chimwana chidiki apane nhumbu yakura kuenda uko neluggage womabhegi adonto asi airtime yebera airtime upelile nikwenyu ama hapana ichiro guys say airtime munoona kuti munofangogara chindisira airtime ka munofangogara chindisira airtime guys muri kuona airtime isi yangu indoshandisa wifi guys ndi unlimited but kana ndakuda kuma program akafana neaya nenda kuda ma airtime because nenda kushandisa airtime yangu kufona kudi saka kana waona airtime yeVodacom itochindikandira kuita ichitaka hotspot inodzima kuzitaka hotspot inozishiko varuda mukuru ya namba dzangu idzo dziri pamukuru ndine mukuru namba dzangu dziri pamukuru vaudzei mucomment section imo guys kandisa airtime guys manje taona ndiye ane link nekumabhazi kawo ndiye munhu ane bhazi ndondodi andire kumufonera kuWhatsApp tu airtime yavhunduruka guys munofana kugara muchindisira airtime pera kwemwedzi pakaona munhu anondisira airtime patopinda zviraundi airtime ndeyatoshandisa kuti ndawo anokuisa airtime yanga aya guys musadaro musadaro muri kuchema airtime musisi yes I'm chemering airtime musachema airtime nayo ndinogara ndichenga airtime dzose airtime yangu ndodawo munhu anopota chinzira iyi yapera iyi ndakanga ndaisa ndakambozigwa nemwe mudhayari musuya palife ndiyo yapera iyi manje yasi kuWhatsApp tawanda wacho ndanchifana direct ninyaya dzemagetsi unotofana direct ukafana WhatsApp hadzipindi nekuti kune kusina magetsi asi kupinde vada account number isaika ipapa mnini andi account number dei ndimunoiziva tawanda kana wakatarisa please call me tawanda wesa foni yadona kana wakatarisa ndifonerewo airtime pelile ndifonerewo tawanda kana foni yakatarisa ndiyo wanipahoinda naye ndiye anotofamba nemi zvakanaka kubhasi kwake because ainge achiza anzi line iripi renyu musisima anzi line ipi line rei Vodacom ndiye munhu anotofamba nemi bhazi rake munofamba zvakanaka. Actually madhairies ese anofamba namandasa iroro afamba naElsbury inofamba nevanhu zvakanaka. Elsbury or Salisbury? Elsbury
Ellsbury. Right, saka guys, Diane tibatsirei tione how much are you offering? Tikuda 4,000 sekutaura kwamaisa ivi kuti mwana aende kumba. Tikuda 4,000 munhu ari kufamba nekamwana asava mwana uyabhadhara nje. Mwana abhadhara. Ari kufamba nekamwana, ari kufamba nenhumbu, ari kufamba nemabhegi. Anomaona. Saka phone number at airtime inoti chi 064. Yamajaira yo public number. 064-895 4837. 4837. Yo. Saka guys, itai kudaro guys. Auma tukuwana mari kandai tuone ma pledges enyu guys, tuone mu comment section. Ndiani wari kuti anotengera mukadzi. Aripo era anotengera mukadzi ticket. Aripo era anotengera mwana we ticket. Ari kuti ndotenga angu ticket ndiri 1 nini aripo era. Ticket guys, kumbiro ticket kana aripo anotenga ticket mwana uyu anotengera mwana we ticket aripo ere. Aripo ere anotengera mwana uyu ticket guys, aripo ere anotengera mwana uyu ticket. Hanzi mari ticket. Antina airtime yaopera zvese ndavhunza. Pina inamba comment iyo bamni ndida kuti munhu akaisa Vodacom. Pane munhu abvunza kuti ichi akandisira Vodacom right now ndogona kufona futi kutawanda kuza pachina pana airtime. Pandokwereta mfoni. Tawanda. Tati ibhazi imari rako kubva Joburg kusvika kuHarare 1000 bhazi. Alright, kamwana kane 1 year yakabhadhara ndizvo. Right, bhazi 1000 guys, bhazi 1000 kuenda kuHarare. Bhazi 1000 kuenda kuHarare guys. Bhazi 1000 manzwa uchinzi bhazi 1000 kuenda kuHarare asi. Une passport? Haana passport. 400. Saka 1.4 yebhasi chete. Saka pari kuda 1.4 yebhasi chete, 1000 bhazi ne 400 yemapepa nokuti haana passport. Saka pari kuda arina marondera but anosara, it's okay, anosara maHarare ozoinda kumarondera. Toda taende nebhazi rako. Thank you very much. Thank you Tawanda, thank you. Saka Tawanda semumwe wedu ari kuti tinobhadhara 800. Otibvisira 200 ozobhadhara mari yemapepa i400 seumwe wedu kumabhazi. Saka guys ndo zviripo 800 neumwe. Saka takati ingoramba iri pa 1.5 ipapo andimaona kuti akwanise kuenda. Thank you Tawanda, tokubata nemandi, toda kuti aende nemandi. No problem. Alright, sharp. Right, saka toda kuti aende nema. Saka aripo ere anotengera ticket guys. Do we have anybody who's going to buy the ticket for her? Aripo ere angatengera ticket guys. Aripo ere angatengera ticket guys. Ticket. Bamni ndisoro nyiri paunda kuma comments kwete ku phone kwenyu. Phone yangu iri pa live futhi ndikuverenga ma comments uno. Okay. Aripo ere angatengera ticket guys. Ticket hanzi 1.5. That's a busy 200 per 1000 but tongo isiya iri around figure 1.5 ipapo. Aripo ere guys andatengera ticket. Aripo ere guys adatengera tickets 1.5 ticket. $1.5 ticket guys, 1.5 ticket. Singaverengi chesa kuma e-wallet neunana namkuru. Trukuda 1.5 year ticket. 1.5 year ticket. $1.5 year ticket guys. Kana iri aripo 1.5 year ticket. Anongoti ndikutenga 1.5
ticket racho straight. Tongokupa phone number yekuisa mariyo direct kujob kumabhazi ikoko. Wobva wangoisa kubhazi ikoko direct. Ariyoyo. Aripo here. Aripo here guys. Aripo here guys. Aripo here guys. Aripo here guys. 1.5. Hands papoda mwana no badra SIS MELLY. No. Akunda nevanhu vekuziva guys. Guys, yokuti zati bhazi ragara 800 iro rave drama. Isauza kuti bhazi 1000 todhila nezviripo. Handitika zvinhu zvakawanda wanda zvekutsvaga nyaya idzi hazvisina basa. Tiri kungoda help yeticket rebhasi. Ndakwira kuenda kumba 1000. Yes. Zvekuti razoita mari razodii idzo zidrama. Chatiri kudai right now i1500 rands kuti mwana uyu aende kumba. Unoona? Tiri kungoda 1500 rand kuti mwana uyu aende kumba chete. Zvatiri kungoda. Hanzi vakuti pakutoda masiti aiwa, you just go to okay pane mesa airtime. No, we are talking of mari yemwana 1 ticket zvekuti siti rebhazi remwana mudiki uyu ratove drama wero guys. Pakati pemwedzi mabhazi anenge asina kusara. Anomaona? Pakati pemwedzi mabhazi anenge asina kusara. Hands how old is she? 21. Thank you, Liliosa. I saw it. Thank you, Liliosa. And I want airtime. Thank you. Right up. Oh, thank you. Right. Anongofila kutsundwa kuti ndikuda kungoti ndikande. Tungoda anongofila kusundwa kuti ndikuda tidai. Oro eusta kuti kana maparsha ya munhu wana kuti arikutenga ticket ari 1. Hanza 24. No, 20 years. Ane 20 years. Hanzi kana zvara hake kana aina anosara nevana ndibate yako kana uchida basa remumba kuHarare na iri nemukunyaze. Anozotsvaga. Anomaona. So ane 20 years. Belinda Kaseke tokumbira 1.5. Belinda Kaseke tokumbira ticket. Hey, patience, munonyanya kuziva stereki, muri vazivi venzira yeparuwari. Tataura zvese zvekudhara. Ndosaka ndiri kuti ndiri kuda 1.5. Right? Madhadis munozonyanyawo kunyanya uzivawo. Ha! Tataura kudhara 1. Belinda Kaseke tokumbira 1.5. Tenge ticket. Andi hamusikatora mega. Saka ndakuchipika manje. Ndakuchipika vanhu vangu mucomment section. Ndakuchipika vanhu vangu mucomment section. Belinda Kaseke tokumbira 1.5 yeticket. Anzi kumarondera indine hembe dzemwana. Right, Eva, kana uri kumarondera hembe dzemwana, chibva wandibata kuseri, wondipa namba yako kuti ndikwanise kumupa akasvika anokomiketa newe mosangana mopanana ikoko hembe. Nai Miki von Krodek. Iwo WhatsApp message yako isingapindi ma message Miki. Admin Milka ari kutsvaga hausi kubatika. Admin Milka is looking for you. Message phone yako haenza ipindi ma message. Admin Milka Kuruveki uri mu comment section Kuruveki uri mu comment section. Bless you ari kupa hembe uyo. Bless you my sister. Bless you. Abati za Belinda Kaseke. Right, so this is what we are going to do, guys. This is what we are going to do. Per every mudayari 50 rand. 50 rand per moon. Takuto daro so 50 rand per moon. Per every mudayari 50 rand per moon. Per every mudayari takuto orati please 50 rand per moon. Mwana yainde kumba. By Monday tete tutu ida mariyo. Chronophone. Chronophone. Hey. Right. 50 rand per moon, guys.
I'm from Mutare in Champa Embedzemwana, inbox me. All right, admin, and I've talked to them. All right, right, Shtora Nigikiri, Torai screenshot ya P Matazu, Yansin Rukwam Tare, by Champa Embedzemwana, the inbox me. Madmin Torai screenshot ya P Matazu, right? Embedzenga Zukubuda, Tukuda ticket 50 rand per moon, right? My son Nigikiri number Yandi. What I Miki Belinda Kaseka, I want to say, what is that? Atiza Belinda Kaseke, right? Cash said to Tumira Cook. Pan numbers are banning and Dizo. Case news of an abadi. Pan numbers are a pin wide. But some subvisa number match. Me my dan pin which pina crown for and number pinine. And the number pinine, do I call you admin team? No. So we have to type it again. They type it again and put it. Can send you and goes up right moon 50%. Can I my summary and you have 50 rand guys? It's a star continue pass. It's a star so that you bamino on your pass each and every moon. And then I summary 50 rand yake. It's a star. It's a star. Can I it's a reference star? I can send you 20 US in the PayPal. PayPal you need to download. What you bamino say PayPal? PayPal you need. Because PayPal had 2 working days put in the account. PayPal you need my sister. PayPal you need around 20 US but PayPal you need. Because it can turn one PayPal. She had 2 working days. It is up for this one account and they know batwa foot. You know batwa. One which is visa which is some account. You know batwa. One of it EFT foot you know batwa. PayPal you need. PayPal you need. I know batwa I can want a marino sky system Maria can want. PayPal you need. PayPal you need. We can give you other mama details. 50 rand Rwandisho. Okay, answer 50 rand Rwandisho. I say 50 rand. Thank you Rwandisho. Guys, is I 50 rand ndichiri panapa guys. I'm left with 30 minutes. 30 minutes ndiro baba na 50 rand waya kwana. Right? Pana Ruwarashe, thank you very much Ruwarashe. Thank you my sister. Thank you Ruwarashe. Nuti mari inoda ngotorwa kamwe chete. Aizo tinotenda. Unokana kutumira nemukuru. Dibate kuseri ndipe details abamnini. Kadibamni ni nyore Mateus enyuka chimo. Wangwe WhatsApp to hapa yese kana Grace. Anzi sitari kubuda pamkuru ndiyansanda seni. Temba. Ngana bazi Temba ndiroro. Anzi rakanzi Temba ndiroro. Temba comes to town. Rakanzi Temba anzi ndokupa 500 tebas ndoisa na 8 mangwanani. Thank you kurongeza nekubika mbamo 1 room. Thank you very much. Hello. Thank you 500 from kurongedza mumba. Thank you 500 kurongedza bamni nanonzi Temba thank you kurongedza nekubika muma 1 room. Thank you very much. Thank you 500. So we have 550. Uya aida ukisa ni nanozisho ne paper ngangoita ne world remit iribowa andizi anza ngachida kuta paper ita world remit uweza back one day say world remit. And put the details here, otherwise I'm not looking. So I say my details in you. No, thank you. No, 50 rand, Saturn 600 rand. Those are more than this. Hey. China 6 wire. China 6 wire and day. China 6 wire and day. China 6 wire and day. I send not yes, I'm not summary. I send not yes, order summary. But I mean, pass all these names. Please, as soon as Marichi pinned and write down. Because chindiro chinoenda kunobva kuchimwe. Jina Ndongwe 50 rand. Thank you 650. 650. China 650. China 650. China 650. Thank you blessing. Chavane 650. And they turn him 50 rand and they turn. And the EP world remit. Irikuiswa vunkomo. Irikuiswa vungomo. Anzi nadudzai makwira miti mwara kuitira zvakanaka sei. Mwara ndoita zvakanaka sizvoda 50 rand yako kuti mwara yasoita zvakanaka. Chibva wese uya ku 50 rand kuti mwara yatso kuitira zvakanaka tose. Isa 50 rand yako. Zvinyaso fire. Yes, Tandekile asenda 50 rand. Tandekile 50, that is tapa 700 rand.
ndo first payment ndaona izvezvi. Alright. Caroline Zamini 100 rand tapa 800 rand. Leah 50 rand tapa 850. Thank you Caroline, thank you Leah. Thank you Caroline, thank you Leah tapa 850. Ande guys, ande tudasunga pana pamari ticket yakwana. Tasunga pana pamari ticket yakwana guys. Tapa 850 ande. Tapa 850 ande. Star 6 850 rand. Saka tapa 900 rand. Tapa 900 rand guys. Thank you. Thank you Star. Thank you Star. God bless you. Thank you Star. God bless you. Thank you Star. Tapa 850 900. Let's see. 900. Okay. Putseki where SK Islam. Putsek. Hi madam, I'm speaking from India. Please talk on video call. You want to show me your private party? Yeah, whether SK Islam. You want to do video calls that you can show me your private party? Are you crazy? You want to show you Shangala? You want to show me Shangalang? This is very check out India. I'm going to video call. I don't know there's a. Who are nakade? You talk with Zaish. Kunyeba. Those one is Magoe. you could talk with Zai. Those one is a bamin. Zimwe mshinyambo You wedzero. talk with Zai. One try numbers. I got a group at WhatsApp and Facebook. Say that da wana kubloka. Ukango direct video. Chirema kanombo senderwa. Ingo siwa numbers of +9. Yabona number enda Magoe. Yesu. Vamariba. Guys, and they have 900. Yes, SK, send me $100. You Indian, send me $100. Send me $100, SK. Guys, and they have 900 and they. Yokai Makubara, how much are you sending? Yokai, how much are you sending? I don't even say about me. The combination of us over sitting. Mammy, I did a mosquito. I'm on mosquito. Mammy, I'm born of mosquito. I eat a mosquito. I eat a mosquito. Can Bamlin collect a pick and pay? I can send cash. Yes, that's in check. Yes, yes, he can. Violet has in the captain. Has in the captain, but I'm gonna pastor up. I'm not sure. I'm not sure. Violet Shikuba. I don't know. You know, you don't say. But I said that man. And that is Timani. I said pastor up. And can you pin the details for people sending from UK? Family. UK. Which UK must say that means it's send him rain. Your phone number in. I'm not sure to okay, I don't know about account because my accounts are eating much. I eat them. I got to be my transactions. I got to do enough on my explain and food to my zero. It's a account account in FNP. Do it to waste my. You know what I have to but but you know, Gara money to one of Garity fraud is a cheat. Oh, yes, they use the market. Yes, all right, Bob. Again, was in there. Again, was a get account up here. But one of the old marine get up one of some old mountain to get some life and some details. Yes, Captain Kiripo Liliosa Bashure, Iripo, Captain Tinayo Kuno Kusatu Captain. Send it, Tinayo Captain, Tinazo, Captain. Manotora Banino Garanton, Banin stays right in the CBD of town. Manotora, one collect. Antona Violet, can I violet, they won. The Bauza, Panapa, Pani Maria Pinway from Violet. The
cash send vaichiguzi ndaiona ndatoitaura panapa pane yagina ndongo asenda 100 ne Gina ndongo. Gina ndongo, thank you for that $100. $100. No, $100. Thank you, sorry. Dudzaibvisa hako masters ako ayana kana basi. Weku anonzi chuko asenda weku Pick and Pay wapinda $100. Pick and Pay $100. Bank. In South Africa, and in South Africa. Thank you. Yeah. Thank you, Team South Africa. Answer Sandy. Next on stage. Thank you, Sandy. It's Team SA Lukanda. Team Despa Sati Akada Kuzavana Matitos. Oh, I was getting a gazelle. Get in touch with me, it's important. Varusenda kubenga vasenda reference vanongoti pangolin. Reference zastara ke zvandilo zvonyora masavo pasi. Dati vanoisa pangolin reference. Okay, anzi reference munyora kuti pangolin. Anzi reference munyora kuti pangolin. Ndaona uyu Islam quite please look beautiful. For who? For what? Kwanzi old Remy toda full name range is dispatch 2. Okay. We'll dream it. Let me just give them here. It's the account easier to shandisa. Yeah, I'm sending right now. Then that's for e-wallet. I saw 100 time. Anotora ndingwari pane ndakaponesa kugara mutauni saka mabhengi akakomberedza pavanogara mukangoburika pafleti penyumba motoenda pagame paya pane Standard Bank pane Capitec mukajamba rodi munoenda kuabsa motoenda mabhengi ese munawo saka mimi perfect munhu vai I think ndiwori kurehwa unzi get in touch nashamiso Zimbabwe ndiwori kurehwa andava vachida vada zita nesenemu nefone number yes andandovapedisa account iri boish ndavasende ipopo ine riri kuuya ndapina ipapa right justice story okay maipina justice sitole uyo mamona justice sitole uyo zimamika auye bodo makui justice sitole kana South Africa anokuitisa yose aiwa iaccount yakule wangu handina access ndindoishandisa ndapera pawo kuti kora razipere kuti manga muchaita justice sitole uyo ndiye wacho justice sitole ndoba mnini justice sitole ndoba mnini FNB justice sitole ndoba mnini shupi kuna small street tinogara kurustenburg kuna small street akusvikiki zvokumhanya tinogara kurustenburg thank you but kurustenburg kuna small street akusvikiki zvokumhanya pane maadresi anozonyanya kudai kugira maadresi kudai advert yavo right I think you know it. Saka guys team red diaspora hands I need your name not rasekuru ayo ever shandisa iroro riripo iroro ndo riripo iroro bamnini komuzukuru komukuru kwaivo mukuru mana uno mukuru totora kupretoria kana kuresa aiwa munoisa account me account munoisa pafoni account *130 *567 yemukuru tishandisa imimi ndokuti zviite izi inoda chii andozvona muchitaura pekulesi mukuru handizivi soro I don't know mazita enyu kakulesi emukuru hatiri kuri mazita enyu idadibati mari dzinoisa kune munhu saka in this case it's you who's close no vanini vari kuva vasi kujozi vati ndinavo pano shumburesa ana mukuru mari yacho anenge ari ma50 rand bamini ikazobatwa uko yobatwa uko inizva kunogaya 20 rand chama
chataita hapana. Because mukuru unondivhara zvakutodaro. Zvamwari chezvo. Inobatwa manje kana mafifirana inosvika chinhu ndozodii. Wanzi panokuda phone number chete. Idzodzo phone number dziri papo. Kwaishandisa idzodzo dzamapiwa idzo. Kwaishandisa dzamapiwa idzodzo dzasekuru idzo dzasitole idzo. Papa mukuru mwangoona zita renge rangonzi Temba ndiro iroro. Temba kuti zvepamukuru kanamba pamukuru kanigona sera kanzi Temba ndiloro. Pamukuru kanigona sera kanzi Temba ndiloro shandisa iroro. Namba yangu itori linked kuma accounts semazita anenge abuda ipapo ngavangosenda ipapo. Okay, hanzi namba yangu iri linked kuma account sera anenge abuda ipapo ndiloro ndiyoyo account yangu. As long as yakanzi Temba comes account ndiyoyo. Unogona kuona yakanzi Temba, unogona kuona zi Justice, unogona kuona yakanzi Westo, whichever name rabuda ipapo. Hanzi namba dzangu dziri linked kuma account acho ese munhu wanaita account 5 naimi makazviona pa bank 1. GM aiwa vanotula inyaya yemapepa unoona kunokuva vanoita zveforex trading vanonyanya ndizvo saka neforex anozati mari dzedu anenge achiningirira vanenge vachinzi vanoita money embezzlement ndizvo saka vanoita maaccounts mazita mubhenki 1 anenge achitradera inini mubhenki iroro same bank otradera iwewe mubhenki same iroro otradera kana kuti mastokozo saka vanoita maaccounts robo musame bank anenge ane madifferent names urikuona ndosaka vati maaccounts edu anomonitwa because ivo vanini ndeve-trading vanoita zvetrading ndo basa ravo amona vanoita zvetrading ndo basa ravo saka munhu egoga vanenge achimutradera anotraderwa neaccount yake iri different but dziri account dzavo idzodzo saka munhu wanoona kuti mubhenki 1 anenge ane maaccounti kana 10 ari munhu 1 asi ane mazita akasiyana as long as une mazita akatosiyana chete chete phone number yakaita 1 mutori vanhu vakasiyana. Right guys, I think zvaita handiti hezo tatenda taura kuti ndikutumira mari hezo tinotenda taura kuti ndikutumira mari timu UK ndasara ne 5 minutes team diaspora team Canada team anzi have sent 520 thank you anzi ndasenda real name using my real name. Okay hezo thank you hezo God bless you. Thank you hezo God bless you my sister. Thank you. Pane vanhu tuga pane atumira 520 neatumira 521 neatumira 625. Saka mari yebhasi yakwana saka mari yebhasi yakwana. Thank you atumira 625 nenaye zatumira 5 something. Thank you 625 from Gloria 520 na Gloria. Thank you Gloria and thank you yabva yatoonekwa. Thank you Gloria and thank you thank you very much guys. Mari yedu yebhasi yakwana saka imwe yese ichazopinda inenge yamari yekuti abate kuitira kufamba murodi. Mari yebhasi kristi yavo imwe yese ichazongopinda yamuchazoisa mavhidhio ineya yekuti afambe sezvo arifamba nemwana arifamba nekamwana one more time mwana arifamba nekamwana kuti muone kamwana handichimaona so panenge akuzofamba kuti anofanga kufamba nemapambazi emwana afamba achinja mwana mapamba ntengo peki yemapamba plus mwana wanenge adafamba achidya usadza anomaona. Linda Mhlanga, thank you very much. I said 8:33. Onja confirm kana yapinda. Yes, thank you Linda. Zvaita nzi preparation netokwana aiwa preparation tipei vane preparation akudhara please bring them. Mukatumira ne overnight ne Korea overnight one day anosvika. Ya Linda yasvika. Yaita. Thank you Linda, thank you very much. Ukangotumira ne overnight Korea inosvika anosvika. Ukatumira ne Korea overnight inoto ukatutumira mangwana makuseni Friday ndinotowana hembe idzodzo anotenda nadzo Friday anotenda nadzo anomaona Friday anotenda nadzo. Alright guys, zvaita saka kona madiaries chiiona chimoko chika ichi chitenga yaka ne makeup yacho makeup yemunhu vasvika chiti ngale kakumba ngale munhu ari panhamo ndinaroba mimi
vandozomutora zvisiri zvokumusha ukasvika patosvika nenhamo yake iyoyi namotoona yepangolini murume anobuda pangolini iyoyo murume anobuda pangolini anogona kubuda for 3 years munoita zvokutamba kana manhingikirai kana pasina mari anogona kubuda for 3 years makanga nenyaya dzedu dzepadhairis kuti munhu unyasoona kuti munhu yokumana handa kana mhosva anozoregedzwa after how many years tina lapisasachokora ari mutu nyaya yakapera kudhara koti akatonzi achina mhosva asi une 3 years arimo kungotiriritse zviri kunetsa kuti foreign why nyaya yelaximeni yamashandi uripo pacomment section akagara ripo zvakapangula mafoni amene akubvunza kuti toda passport apa passport haana kungangodiportwa zviri kutonetsa anochuza option yekudipotwa kudipota kwacho kwakandofa kuna mota dziri kudipota aiwa anotenga tiketi rake ega zviri kwamisa sei amene tichataura naindizo zviri kwamisa sei saka maita henyu madhairis edu andigoni nemi ndine mufaro usingaiti timu rangu. You always come through for people. Ndosaka musingashai kwese abvisa 50 rand yake abvisa 100 rand yake abvisa chaabvisa mwari akuitire zvakanaka mwari aropafadze pawatapudza papaya paropafadzwe ka 1000 fold. Mwari rangarirai vanhu vari kubvisa havanawo mari asi mweya wokunzwira nemweya wamakataura kuti batsiranai. We always come through to the people that we don't even know. Hatimuzivi mwana, she's not even one of us. Hatimuzivi, but we always come through for them. Mwari nezvavaita rangariraiwo zvichemo zvavo zvavanoshuwira pamwe pavo zaruriraiwo mwari zvavanenge zvichiendeka. Utori munamato mukuru wandatoita naiye yabatsirwawo yachienda uyu mwari andichika fambaiwo neye zvakanaka muvhurewo maziso afamba akatarisa kudai kwete kufamba akatsinzina kudai nemwana wari kufamba naye nemwana ari mudumbu mwari mumuchengeredze muprotect. Tasara idu nepreparation tuwa nepreparation ikwanise kuti yudi akwanise kuti abatsirwe zvakanaka angoenda zvinhu zvake zvakakwana anomaona. Saka kana uine preparation yawo inayo yakare, please send the preparation to me. Kana wasvika kuHarare anditi undifonere, kuna bolt cutter kata nepreparation yevana bolt cutter ndokupa namba dzamai vavo. Iwewewo usarega vane dzakawanda kuzamwani kama chikadiki unotowana zvinhu zvakanaka sire kune munhu yeye andoona obva akupa mwana wacho ati kurei obva akupa preparation yevana anoona. Saka ndinotenda stereki mashoko aungada kutaurawo kune vanhu vedhaya uvazivi nyangwe neni wakati mwana unomutandaya pano mashoko aungada kutaurawo kune vatorwa vausingazivi strangers akangonzwawo nyaya yakangoti rega tingobatsirawo ungada kutaura mashoko ekuti chii. Ndoda kuti maita basa mwari kuitire zvakanaka nezvamandikirawo patisingaziva ndatoziyanawo ipapapa soda kuti mwari kuitire zvakanaka. Hanzi mwari vakuitirei zvakanaka ndandisingakuzivi tatozivana izvozvi handinawo mashoko zvakaoma guys kuti munhu usingazivi titawo stranger ungobudisa mari yako yausina uchimupawo anomana but ndozvo zvinoita tobva tati kwauri Rosa mwari akuitire zvakanaka mwari akuropafadze muna matoshu mwari akuitire zvakanaka mwari akuropafadze tichamubatsira. We will take care, we help you to go to Zim. It's fine, it's okay. Chandinoziva aita chakanaka azvitira ende mwari uyu ndimwari vanoona ndimwari vanotarisa ndimwari vanotonga pakakodzera panofambira nezvaunoitira vamwe to come back to you in 100 folds. Saka sezvawataura kuti enda unobatsirwa kuFacebook ndo zvandipa shungu dzokuti dzoke 50 pano pakati pemwedzi vana vana mari but yekuti aende kumusha yabuda wati adzokere kuFacebook adzoka kuFacebook tabatsira kuFacebook koko kwati adzokere kuya adzoka. Saka we make sure kusvika akwira tichange tinaye kuti timeke sure kuti akwira kusvika akwira bhazi raenda. Saka guys, thank you very much. Anoda kuzotipawo mari yefuel nabamnini tinoshandisa mota yabamnini mamini inokwana kamabhege nyika itaini dika ipinde fuel yakawanda haikwani zvinhu zvamuda kutoenda plus haisi haitomboita yakavha haisviki kupretoria koza pane rwapesi unless tatoshandisa kana kuti titoshandisa kana kuti benz benz bo shandisa benz ainyanyi kutora right. Anoda kuti batsirawo even nemari yefuel yekuti tikwanise kuenda nemwana uyu kuJoburg nekudzoka posi tinogara kure sati gari kuJoburg. Anoda kuti batsirawo nemari yefuel isusu kuti nini nabamnini musi weMonday tisumuke makuseni tichienda naye mwana uyu kuJoburg kunomusiya zvese zvinenge zviripo palife. Please ingobatawo bamnini pareference ingonyora kuti fuel kuna bamnini pareference nyorawo kuti fuel so that tingomutakura pano tobva tangoenda tonomusiya pabhasi todzoka. Saka please anenge angofila kuti ndoda kuti ndidaiso pafuel up
ndibatsire pafiwa kuti minde naye munomusiya afambe zvakanaka because kuJoburg kwacho kure hapasi padhuze kure tinondomuka kuchinda makuseni because anende bhazi rina 12 saka totobva kuno kuma7 kutinde kuJoburg 7-8 tinyatsofamba nemwana zvakanaka tisvike. Yes, Liliosa, you can do that. Yes, you can do that. So guys, thank you very much. Maita basa marakopa fadzei anzi mogarepi ndinogara kuRustenburg Ellen kunonzi kuRustenburg ndinogara kuRustenburg andigari kuJoburg tinogara tiri kuRustenburg isusu ndokwatinogara pa 2 something case ndingoere chera amsuna mamoresa madhairi zeremi sisi Ebon sisi wangu wauya sisi Ebon Brit varipo vachatipa mari yetransport wakudhimanda sisi Ebon Brit sisi vadi vauya ndivachatipa mari yetransport yekuti titakure mwana ushu nechimwana chake ichi netunduru rake tomeka sure tamukwidza kuJoburg ikoko tobva tadzoka saka sisi Brit vauya ndivo vachandipa ndisisi vangu saka musandibvunza kuti kaine makaenda ngomhanya kudemand. She's my sister so I demand. Yes, so sisi Brit Ebon varipo ndo vachationa kuti sister simuka kuno tananga kuJoburg kunosiya munhu nekudzoka. Pane mufambo haiwa, pane mufambo to stay there in case Rosa comes for you. No, she's safe. Hapana zvinoitika. She's safe. She's safe. Dumeburi kuZimbabwe warovera zvauri mwana mari yekudzoka. Dumeburi ipi? Anenge asina mari yekudzoka Dumebi. Ndakamuona mutauni. Dumebi? Akadzoka? Rini? Handisi kuziva ndamuona. Rini? Ndichibva kubhora nezuro ndichitopfuura. Saka akadzoka kwaDumeburi ipo nandawa. Saka ndafunga hana foni. Ndofunga Dumeburi akadzoka akatekesa foni. Handi muza kuti guys, understand this. Thank you Gwinkomo. Aisa 348 mami. Let me check and confirm. Anzi Melly can dress to kill ampindi pa club. Oh, thank you Ad. Hey, we 348. Thank you yaitaka. Thank you Boo. Thank you kuti kudza mugamtrinda varadona manje kuti pu. Ndadona kuti pu mugamtri kati sisimeli vanchena singa ndodona mugamtri mukandikudza ko outfit yamuri kurova kunozwi kufuneral ya AK ndepi mbovape hindi aiwa ndisipinde kufuneral ya AK ndilo rudi ndikatunda funeral zibazimbabwe kondimika mimi andi aiwa bodo tiri hello si tukwenda ku birthday amzu ndikudza ndiswa form uchapfeke amzu nomirira Nadia ere mandiri ndimi wacho mune muri aiwa Nadia akati asi muZimbabwe bami tiregezve ndiwe bakadzoka tekesa foni guys ayana foni hekwa yakawereka tigopura chimutsvaga kwa hana foni Dumebi taita mutsvaga uchite zvinomhana nowanikwepi kwanzi mahairdresser please tiri kuyewo mukadzi uya kure bhazi akachena handizivi kuti sina hairdresser muRustenburg here amuruke akawanda nda kumutora kuti anorwariri ndokutora nimbani amara akazara mari mani mahairdresser vanomuruka kuriwa kuchachi kanotaura navo kawandisa mahairdresser zvanzi natatenda anoburikira roadport here oro High Glen anoburikira kuroadport ngasende namba kuWhatsApp kwenyu mutatenda mushe muri right aiwa guys madhimanikiri ndichatsvaga hairdresser ari muJoburg kufanira kubvisa ndikutsvagira vanhu vari muJoburg kufambe wakachena vakuruke musoro ndakudza kuti padwa nemakeup asvika achiti ngale nende makeup kusvika achiti ngale so nechifana ichi chikomana akangana kunoisa 5 years chibereko choda kuiswa 5 years zvokungoti mudai mwana chikodai zvihodi chibereko chako chakatsamwa chogamzira fast chinenge chariyana tarina matini vanoita zvokuita malocks plus I'm not that close to them ndinganovakumbira fevha yemahara ndine madiaries angu ari panhanga zvehairdressing ndo vandogonobata hwari kwiyo mutaundi mo tinavo ndotinasana bonduruka mahara kai saka wacharukwa mukadzi uyu mahara maro iwana ndiko naye my sister ndouya kuseri my sister Brit Ebon ndikuya kuseri ndouya kuseri my sister saka sisi Ebon get well soon my sister. We pray for the speed recovery. Hakuna mure anesema msiko penyu wenyu. Hanzo how old is she? She's 20 years. She's 20 years. 20 years. Saka marede bus tu kwa nasi Ebony Brit. But gani bonda kumbata makuyo mahairdresser angu mtown. Hii yanzu kana mkanisi ugona. Alright, don't pata exe.
azibami mamba kubocha ndiye kubocha ani ndobva chipinge zvasiyana naye mukandisa kubocha inini zvakasiyana ka chipinge sine mheni kubocha havana mheni kaisi oda kubvara neuroi asirius kune mheni kulezi ndoita tunhu twangu zvepanapa mukashamisika ine mheni tioni muri serious serious buritsai mari 2000 aiwa mari ingorovai aiwa handidemonstrate mahara imi ndinopise munhu panapa kasagaitindirigainotsvaga aruke mwana yafade zvakanaka Ochera madini. hadi mahedresa Amuda murisa mama diaries. Fast musoro mukakanaka kana timamwe mahwano wana kuti ashwa. Aiwa regenora. Jera aiwa. Akana. Kana ina chera uchitengisira zvo zvake. Chera stock yako inde mari ndambokupa ndambo blessa kane mari stock kumbo tenga stock. Ari kuramba naye apa tichida kumblessa naye chera chiko nemi. Uri mwana mudiki but uta zvakanaka. Ukuita zvakanaka. Diaries pana chera vari kutoshanda. Ndoda kutengerwa chindo kuvikira. Atone stock yavo panapa. Anditi kuti ndoda kuwedzera chi apa ndokuvikira. Aizi. Anditi I'm serious. Uri to boost nazi. Tinatira vakawanda usafunga kuti ndiwe sha. Takatoitira aiwa tingwe tiri munhu wese. Takati anenge ngoita lakira tinoendesa vana kuchikoro muno murustenburg vakawanda vana vakasiwa SIS MELLY diaries zvinonzi vana kuchikoro tine nherera dzakachengeta dzina namai vakafirwa vaine ma 1 week now dzane ma 3 years unonzwa tichimeka kuti every month kuenda grocery nechikafu nemukaka SIS MELLY diaries wanzwa tine vanhu vakawanda takabhadharira malawyers kuti vabude mai yes saka we do that saka tikatokuti tiri kukupa boost ka teneva takatotengera mabhero uri kunzwa unoda kucheda stock kana 500 apa hauna kutonyara because church ndatokuti kuti usumukewo vanotokutengerawo kutoti nai andonyara shuwa iri ku Facebook kabani nonga nyibra chera kana chera wacho ndiye watoda kuti basta but anonyara anobvanda andero ngapanya apa ana stock yakawanda patebhu ane stock shoma ndotongomubatsirawo zvangu kuti ndingomuwedzerera fodya dzake idzi dzanana dzinotengwa serekitsi nechichi muchinotengwa serekitsi nemaputa ayo anotengwa serekitsi nemaputa ayo nomutengera zihombe riya remaputi riya riya remazimba ndichauya ndichikudropera panapa pandouya kuzotora utano noruko handiti just a blessing ndatongozoti kuna mwe mai vanisingazivi kune mai vanisingazivi vakangoya manitengera yakuno ndimbonza kwakafoti kuenda mangwanaimunoita nezveimi inini ndoita zvekumboda ndichitengesa moda kupi ndombotengesa fishi kukanana koda kukanana kutengesa mafikengi okay wapo sisi vanokubatsira ndo basa ravo tine vanhu vatoda kutobatsira vari medu mudiaries havasi mudiarisavatombondiziva svika pasikatomboziva vaziva ndichitaura vakati tinoiziva Facebook saka havasi tombori mudiari munojoina community gore rinari gore rekuti madiaries mumwe nomwe ate business rake chatenga mabhero chaunganza mari yemabhero apo mumwe nomokuwa bhero rake vari kutambura yaya mumwe nomotanga business musadzoke muchiita vezokupema patira mumwe nomwe nebusiness rake vo zvichitofaya mamnini murisei kafo tichikuinda kwamangwana kwakama nditi mangwana pamnini kuinda kwamangwana kuti tinoita sekuti tijoine tinoita sechiudzei kuti tijoine naafrica akujoiniwi patiri kunotori vanoita izvozvo mina ndoupai namba dzacho kufacebook kune vanoita izvozvo motombotanga manotsvaga peji rino morifolowa mumboita nguva muri muchifolowa muchinyatsoona kuti zvifamba sei moje tokuonai tokujairai muchazoudzwa madetails ipapo pane vanoita izvozvo ari kuuk kwatisiri titomboita izvozvo aiwa zvese hai papapa kuno umwe andonzi shumbresi takatobva tomutengera mota izvezvi shumbresi atinofamba nemota aiwa gore rino igore remadiaries rekuti tikaona pane bhero nemunhu bhero uchasimuka pabhero ipapo bhero musimuka
maiti taurako right guys, isusu takuenda tokonai kumba takufamba ndi mangwana toenda kwaComfort, mangwana tiri kuenda kwaComfort. Aiwa tariro, namba yangu inoita mukuru sha. Vanhu vese vangachisenda nemukuru vachishandisa namba iyoyo. Chitosenda ipapo. Eni name rabuda ipapo ndiro iroro, my dear acho aripo tono collect usawara. Saka mangwana tukwenda kwaComfort. Mangwana mangwana tenda kunikiri muda kana pane ari murustenburg mutani hairdresser apa please ndibate umuruko free hand yakanaka kana kumuruko carrot yakanaka afambewo zvakanaka anditika achera wafuratira ma blessings beti wafuratira ma blessings nekunyara aizotopiwa ne preparation bana. Hi darling, do you have yes ndiwirewo iwewo kwai Johnny kan kwai hi darling, do you have yes in your underarms, please show us. Ranizaiva muratizai munhu ada kuziva. Ndinaro, I have it. Yes, I have it. Maiziva. Arapega. And let's hope there is more even in global. There are people who need. Yes, my tower, we still are looking forward to help in the global, but we haven't received any case from the global case so far. So if you have a case, why do you have hairs on your breast? Show us. Yo. Hey, amama nava zvakaoma. Chai, chirekewo. Bogles, attend. Time yakwana. Right. Kana mvaripo maitawa, we are winning also as SA team to chip in, but no gona ipapo. Let me check. Saka vari murustenburg, those who can do the hair, please ndibate iwo ndikwanise kuti mwana uyu arukwe on a Saturday kana tuchiita or on a Sunday arongedze Monday tunomukanda job forward. So guys, bless you tobatana time andika love you. Pana senda 625. Pana senda 625 kuti oh thank you pana senda 6. Yes man, memes isenda madetails akapinwa up, madetails akapinwa up, madetails akapinwa up right chikata ile vanita kwende Dango.